tine ukamatine kufara kutamira mu maboko ake chikombolero runyararo kutamira mu maboko ake kutamira mu maboko ake a Jesu kutamira mu maboko ake a Jesu kunotapira kufa banzira kutamira mu maboko ake nzira ya penya zuwa nezuwa kutamira mu maboko ake kutamira mu maboko ake a Jesu kutamira mu maboko ake a Jesu Chindino chaneku tinzira kutamira mu maboko ake ngero nyararo tenzi wapejo kutamira mu maboko ake kutamira mu maboko ake a Jesu kutamira mu maboko ake a Jesu. Nilikufungane kunaka kwenyika iyonji chashika kawira netiti ndichamira na muponesi ndichawa nenyere ziere ndichawa nenyere ziere chilemba mumagero zuwa kawira nomukanda pone satowe kumusha ndichawa nenyere ziere musimba natenzi ndoda kuna mata ndiwese muwani weweya nyereti ya kupenya igawe yangu pamusi unachisa kwacho ndichawa nenyere ziere chiremba mumane rusuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyere ziere Jesu nomuparukuzo narini Shichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chirema Ichawa nyerezi chirema mumane rusuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ichawa nenyere ziere nichafara kuona na usu wa Jesu nomupa
Chichandifata musha wendarama kutindikawana nyerezi chiremba ndichawane nyerezi chiremba mumane alusuwa rawira domukanda pone swatowe kumusha ndichawane nyerezi ndichawane nyerezi chiremba mumane ruzuwa rawira domukanda pone swatowe kumusha ndichawane nyerezi tinomukwazisai mose kuchirongwa Family Matters, chirongwa chatinobata kugarisana zvakanaka mukati memhuri from a Christian perspective. Tinoda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi nekusangana kwataita. Nhasi tine panel yakasimba yana baba nekuti zvatiri kutsenga nhasi idare rakasimba. Saka toda kutenda chose. Tinokumbira kuti iko vadare mukwazisewo vateereri muchivataurira kuti ndimani. Totangira nepana zvakanyanya kunaka. Ini ndinoitwa Ernest Mupunga. Ndagara mumuchato kwemakore anokwana 38. Ndine mudzimai mumwe chete nevana. Saka ndinodaira kuti tichava nenguva yakanaka. Kwaziwai vateereri. Tinotenda chose maita henyu touya panapa. Ndinoitwa Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Ini ndagarawo mumuchato kwemakore anokwana 13. Jehovha wakatiropafadzawo netumapudzi 3. Amen. Ini ndinoitwa Lloyd Nyeke. Ndine makore 16 13 ndiri mumuchato. Ndine vana 2 vakomana. Ndokwazisai vateereri. Tinoda kutenda chose. Ini ndoitwa Francis Mbira, ndakawanawo zvakare ndiri murume womudzimai mumwe chete. Tagarisana murudo nemumuchato kwemakore 25. Toda kutenda Mwari nekuda kwaizvozvo tine vana 3. Mukati mezuva ranhasi ndini musokosvi wenyaya kana kuti mutungamiriri wediscussion ino. Mukati mezuva ranhasi ndadedza vanana baba chandavadeedzera ndechekuti iko vanyatsotaura kuti iko vatsenge nyaya yekuti iko ndezvipi 2, 3, 4, 5 zvavanoti izvi zvikaitwa mukati memusha izvi. Kana nhorondouya nayo mumusha wakadaro ndinogara mumusha, hakuna kwandinoenda, ndinotenderera nemadziro ndiripo. Izvi zvikaitwa nani? Zvikaitwa namai. Wavari kuti wacho ndo kunonzi kupfuhwira kwakanaka kwaanga ndiitire mudzimai kuti ndigarewo ndichifara ndiri pamusha. Ndofunga kuti zvakakosha kuti vana mai titeerere pamwe chete nana baba, nekuti nyaya dzatiri kutsenga panapa ndo chaidzo dziri kungokwira kumatare. Dzichinzi haasi kudai zvinombodai zvichidai misha ichiparara. Saka ngatidzibatei nyaya idzi. Panapa hakuna chinotonhora kana chinopisa. Zvese tinotsenga ende zvichitsengeka kusvika zvaota. Saka ngatibatei nyaya iyi zvakanaka. Totanga nekunoku kuna vamupunga. Ndedzipi nyaya idzi dzamunotaura kuti iko idi dzikabatwa zvakanaka michato tabuda zvakanaka? Ndeipi yamungatange kutora? Tinogona kutanga nehama dzemurume. Alright. Kubatwa kwadzo kana dzasvika mumusha wekwamupunga. Exactly. Mune mudzimai. Alright. Kuti dziri kubatwa zvakaenzanirana here nehama dzemudzimai. Alright. Nekuti pane mutimu 2 kai. Dziri kutamba ichida kugohwesa ichida kugohwesa. Alright. Saka munozoona kuti kana iri hama yemurume
kabatirwo kainoita kanosiyana. Yemudzimai inogona kubvunzwa kuti ndokuisirai tii here kana kuti mazowe kana kuti sadza. Iyo yonzi ingoitai zvese sisi, munoziva kuti ndauya nebhazi, ende zvese zvinoitwa. Kunotangwa tii uku mazowe achigadzirirwa, uku sadza richibikwa nehuku. Yozouya yemurume manje yakwirawo bhazi kubva kwayabvawo, yobvunzwa kuti baba munini mabva madya here. Maiona nyaya iyi kutiko saka muri kuti here vamupunga, kana hama dzangu dzikasabatwa zvakanaka, kana dzichisemwa dzichiratidzwa kuti iko hadzina kusununguka kuti dzisvike pachipera gore, pangori nemaexcuses ekuti hama dzisvike pamusha apa, murume haasununguki. Murume kana zvimwe zvese kuti azive kuti ndiri murume pamusha panapa, kuti asarudze pakati pezvinhu zviviri, kuti woda here munin'ino wako wakakura naye uchirara mubhurangeti mumwe chete neni, akutonetseka, atopwanyika musoro manje, kuti musha uchafadza namai hazvichaiti. Anenge achifunga kuti zvine izvi zvindakavata zvangu, but munin'ino wangu iye zvine izvi adyei. Handina mashuwa kuti pandaandisipo adya here kana kuti haana kudya. Kadai ukaenda kutrip unenge pfungwa dziri kungodzoka kuti mwana wamai vangu shuwa zvinondoita sei. Saka muri kuti zvinoshungurudza muchazo, zvinoshungurudza imba iyi, haifarwi. Pakanaka Gono. Itsengai gaviri hama pamusha dziri kutoshaya kuti iko toita sei. Muri kuombwa mumusha zvekuti hamusvikike, asi dzimwe hama idzi dziri kusvika nyore nyore. Saka pane pakamira sei, zvinorevei kumurume izvi? Ndofunga chinhu chinenge zvinhu zvinoitika zvatinorarama mukati mazvo sevanhu mukugara kwatinoita, chiri chinhu chekuti kana zvichidaro sinyoro, zvinoratidza kuti paita rusarura rwekunge kuti vekudiviri ndo vanhu, ava vekwenyu hameno kuti zvii, vari kutouya ari magangaidza mukwenyi panapa. Otherwise tanga tigere edu zvakanaka kusvikira ava vazouya. Asi ndofunga zvinenge zvakakosha kuziva kuti dai tangopakura rudo zvakangosununguka, nekuti munhu anotobva kuvanhu. Yes, kutaura kunoita vamwe vanoti umuntu ngumuntu ngavantu, munhu nekuda kwevanhu. Iye yuyu waunofara naye mumba uyu, dai pasina ava asi haapo bauyu. Uyu isamari yeava vese ava. Saka panguva iyo neiyo zvinogona kumbodaro kuti vanosvikawo tichidaro. Zvakakosha kuti tive tigamuchirane mune zvakanaka, kwete kuti pfungwa inopisa kuti zvinondoita sei. Muri kupaona nenyaya yendanzwa iri kumusha iko, ndingaisvitse kumudzimai zvakuita kuti munhu maybe azongoti ane pasi petafura kuti achigamuchiraiwo nekoko, zvobva zvaisa futi mukaha pakati pevari koko newe uri kuku. Amenho Vanyeke, hama pamusha zviri kudhistebha here kuti baba vanzwe vari baba pamusha pavo? Tibetsere vana mai. Munoona chinoitika ndechekuti vana mai hama dzavo dzauya pamusha, munozviziva here kuti tinozviziva sana baba kuti tatobuda munotopinda namai venyu mubedroom mangu. But mai vangu inini vakatouyawo pamusha, handina hangu kupinda navo mubedroom, kungogara navo kukona uko, honzi mamuchitaura dzei. Asi vako vanotosvika pakupinda mubedroom. Saka izvozvozvo ndo zvimwe zvinokanganisa manje muchato wedu. Saka zvakakosha ka chingova respecta kana vachinge vauya. Kana vanin'ina vangu, unozwa kadiro kaunoita vanin'ina vako ndo kadiro kandinoita vanin'ina vangu. Saka ukaita inge uri kuvavhiringidza, inini zvinozondinetsa manje, iwe ndinokuda asi vanin'ina vangu futi ndinovada. Saka paita hondo manje, ini ndaapakati, handichazivi zvekuita. Ndo zvinozoya manje papachataurwa unzi ini ndakuzoti munin'ina chimbonditora tinde pamatakshop. Toenda pamatakshop ndoti munin'ina
ndochiziva kuti panapa pane zvinenge zvichiitika. Pamwe hausi kudya, iwe unozotenga mabhanzi ndoburisa kamari ndobva ndaumba nekuseri. But kamari kaya kaya kachatoshanda umba tese tichibatsirana. But ndakuti ndiri kutenga zvimwe zveumba asi kumufana futi ndiri kumupawo zvimwe zvokuti agona chekuita. Saka zvakangonaka manje. Yes. Saka zvakanaka kuti tingovatrita zvakafanana. Farira hama dzangu indofarirawo dzako. Tikadaro tatogona. Saka tinoda kutenda nenyaya igono kuti iko vanana mai ivo babudiki vaya Absalomu vakabva kumusha vakafona vakuWestgate vachiti ndazofamba kubva kunyabhira ndikasvika netsoka vapa Westgate. Vakangouya bamunini vaya vachitokutaurirai mai guru kuti iko handisi kuda kugara, ndiruda pekungorara 1 or 2 nights. Ndakanzwa kuHighlands pari kudiwa basa remunhu anogadzira panze. Imi mukaramba kuti vagare just 2 nights pamba penyu. Izvozvo ndo zviri kunziko nevarume vanonzwa kufinhuka nekatsika kakadaro ikakako. Saka ndiri kutaura nana mai kuti iko vana mai woye ndo nyaya iri kutaurwa iyi kuti ndo dzimwe dzinozoita kuti kumwe kwese uku kureme nekuda kwekuti hama hadzisi kugamuchirika pamusha. Pane pamwe pamungataura here gono zvinobetseredza sei kana hama dzichigamuchirwa dzichisununguka? Ndinofunga zvinobetseredza zvikuru kwazvo patingati zvichinobata nechiremerera chababa. Nekuda kwekuti kana hama dzikatotoneswa nekuti munoziva kuti nyaya yakasimba sinyoro. Munoziva kuti nemagariro atinoita munoziva kuti kana tinongoti tiri kuHarare asi Harare yakasiyana. Pane mumwe anoti gomo rese roti hando stand yangu yabuda gomo rese rinobanzurwa. Mota dzichipakwa pasi pegomo rofengwa roitwa sei richigadzirwa. Asi muchaona kuti dzimwe nguva hama dzinogona kubva kwaNdemudziya dzichiuya kuHarare dzinonoungana dzese kubudiriro kwokutoti vamwe vari kurara pai vamwe vari kurara pai nekuti the house is small but the welcome is great there. Muri kupaona imba hapana asi havazooni zvese zvokuti chavanoona ndechekuti the welcome is great. Saka isi kungogamuchirwa ikoko. Saka baba manjeka kana vari vekuti zvino vanonzwa vakareruka zvekuti vanenge vapachomanikidza kuti zvino ndoita zvokuita sei. Mudzimai vanomuda asi kuti vaseme hama hazvikwanisiki. Saka unenge warerutsa mumwe wako wamuisa pakamanikidza pokuti wamusvina zvakanyanyisa. Zvakakosha kuti dai vana maika vainzwawo tsitsi varerutse nekuda kwekuti dzimwe nguva vana mai vanogona kungotora mafi tunhongwa. Vana baba vanoita overlook zvinhu zvakawanda stereo. Vanotarisa the big picture. Kwete kubva vati nekuti padeura ti hana kuzokorobha and so hongu zvino hatisi kuti vanhu ngavaite chapa asi inobva yatova nyaya here yekuti hanzi saka hanzvadzi yako hatingagari nayo panapa nekuda kwokuti akambodeura ti hana kuyeka saka tunhongwa maybe tukaita tushoma kuti vanhu tokwanisa kugarisana murudekaro. Baba vanonzwawo vaine nzvimbo yavo. Saka tiri kutaura kuti iko kana uchida kuti iko murume achipazika musoro kuti oshaya kuti oita. Munoziva kuti pane vamwe varume vakutongoita kunge mazenairwa kungotenderera panzvimbo imwe chete. Hakuna kana kubasa chaiko anenge achishayikwa kunzi tomuisa mudepartment ripi raanganyatsoite zvakanyatso kunaka. Zvimwe zvinhu zvinokonzerwa nekuremerwa zidombo neriri unenge wamugadzika gearbox pachipfuva gearbox rebhazi kana haudi kuona mai vake unotoita unga wadirwa unye kana ukaona mai vacho ukaona hanzvadzi yacho uruda kutorutsa. Varipo vakadzi vazhinji vasingatobude mubedroom kana hama dzemurume dzasvika. Vanonzwa kusvotwa kufinhuka nekungovatarisa havasati hapana kungovaona chete vachipinda pamudiki joo zvatoshata. Havasati vadya havasati varasa tii but vatoone mhosva vangopinda nekungopinda kwavo just his mere presence is a crime. Now kana zvakadaro murume anoona kuti ko pamba pano paite chigevenga
ndakaroora chigevenga ipapapo zvinodhisteba muchato. Panga iyi yatsengwa saka pamusha ngapasvikike murume anonzwa kufara kana utoita nemanyayo aya nyange usambopfugame nekuti iko mune muri vaviri zvee ndo musika unopfugama ndo musika unoti kasinyoro zvoonekwa nevavo wagona kuita opposite wagonazve kana wapfugama wataura nemutupo wagona kupuruzira zenze remurume anonzwa kwete kuri undu ona kuti iko hama dzauya baba wake sekuru wake wauya aundurwa paanozodzokera kumba hasina muchochoro saka vana mai kuseka nhamo serugare but izvozvizvi ndo zviri kudya zenze rababa rekukushandirai, zenze rababa rekukudaiwo, zenze rababa rekunotsvaga utoto maruva nechinyi, munomwa simba iroro nenharo nekuramba hama dzemurume pamusha penyu. Iyi yanaka pangaite imwe here nhai Vanyeke. Alright, imwe yatingapinza ndiye tingati respect. Alright. Inosanganisira unoboza sevarume dzimwe nguva tinoda kutendwa. Ndinogona kuenda kusango ndikaswera ndichimhanya ndoshaya chandanga ndichitarisira nhoro yeye yandanga ndichida kubata but ndazoya nekanjiva ikako katende. Alright. Onawo kana ndichipinda zviya ndapinda ndauya nekandauya nako ndatsveta ngatisatambirwawo nevanotibatsira basa vave ndotarisira kuti ndauya nekabhegi kangu akasi kurema zvako but wokatambirawoka aiwa sinyoro maita mauya titambire moonawo kuti munei pane kuti kongotorwa kototsvetwa nemwana kuseri kwesofa wozonzwa kunhuhwa wozoona kuti kanjiva kaya kandakauya nayo hapana akakavhura. Saka iyoyo inodawo kuti ongororai zvandauya nazvo. Saka kusvika kwababa pamba nekusvika kwembwa zvifanira kufanana. Handiti ndizvo here kuti sekunge katsi yangosvikawo haungarambika uchiita zvanga uchingoita. Handiti muri kuona. Saka svikai pane pamwe pekuti munhu anotozotsvaga chinhu chakatengwa kare, chakatengwa marumwe zuro, ndo chari kutoti mumba munhu hamusina shuga but ndakauya nayo wani otozofungidziswa nemusikana webasa kuti airimo takaitambira nezuro. Handiti gono pakanaka here ipapa. Saka yasimuka zvakanaka kuti kuremekedzwa kwana baba chinhu chinokosha. Kunogona kuonekwa nematauriro chaiwo aunoita nemurume wako. Kumwe kutaura kwakareruka kana kuti kunomurerutsa. Kumwe kutaura hakuna chiremerera kunyange vatori wrong baba asi kuti watendekwe pahuma kana kuti watanhaurwe pamberi pewana muri kupaona zvinosiya baba wasina chiremerera. Mhosva inoenda pamunhu ka haiendi pachitsiga asi zvine matauriro zvakadaro zvekuti munhu anosara aine unhu hwake kwete kuti tinosana kuchibhorani nekudzoka simukatenzani ndo panozonzi paya munoona muparidzi achinyora akati zviri nani kugara pakona yemba pane kugara mukati munopisa mukatumba. Asi ukaerenga pamberi pacho anobva ati zvitori nani kugara nemhuka murenje. Ndofunga akazoteerwa pamusoro ipapo akati I think murenje chaivo baba wangu asiri kurespektwa. Saka zvinhu zvinogona kutozodzinga baba zvokuti havachanzwi kufara vakutozodawo kusvika kana vanhu vakotsira. Saka pamwe pese apa vachange vari kupi vachavarayirwa kupi. Saka zvinogona kutozomutsa zvimwewo zvazvakarara muri kupaona. Saka nyaya yerespect iyi inyaya inokosha zvikuru zvekuti kunyange mukati meshoko raMwari ukaverenga vaefeso ukaverenga Peter anokutaurira kuti madzimai zviisei pasi pevarume venyu. Muri kuona zvikanzi sezvaitwa nana Sara vachiti shewe kuna Abrahamu irespect yaitawo irespect. Muri kupaona zvikanzi vachiti shewe Mwari vari kutokutipa kurumwa nzeve nedenga kuti uyu masikiro andakamuita anoda izvi. Saka
ukaona watipwa nedenga wotadza kuteerera, ndo zvinonzi urombo hwaionherera kupakwa ichirutsa, ungaitwe sei? Alright. Saka respect vamupunga ndofunga ndo panotangira manyukunyuku emurume ekuita zvidavado zvekufadza mukadzi arespectwa. Alright. Imbopatsenga ipapapo. Yeah, ndinoona pfungwa iyi ipfungwa huru kwazvo. Alright. Nekuti murume kana achisvika pamba pake ane kahubaba kari mumashoulders ake. Alright. Akanzwa mwana waakabereka antonzi Joe ataura zvine musoro kudarika zvamuri kutaura. Asi mwana wake. Opinion ya Joe mwana itori nane kudarika ya baba wacho. Alright. Kana pakaitika nyaya inenge yaitika inogara iri mumarecords. Docket. Kune maarchives yekuti nyaya icho ikataurwa inongotaurwa igotaurwa. Munoziva here gore ratakaroorana makambozviita futi ipo papera 40 years 1929. Saka une nyaya iyi pachine respect here, pachine admiration here, pachine kuremekedzana here. Saka baba vachisvika pamba pavo, mufundisi wambotaura gono vachitivo ndo pane ushe hwake. Anogona kundundurudzwa kubasa nemhino uko achinzi jamba achijamba. But kana asvikawo pamba pake anenge akutarisira kuti ndinonzi baba vauya. Vana vanotaurwa kuti iwe manya kuti iwe fano baba vanoda maputi, iwe baba vari kudai, mai vari kuita zvavo. Ubva waziva kuti pano ndipo pangu chaipo. Ende manyukunyuku manje ezviya zvatange tichitaura zvekushanda kana zvekuunza upfu kana unoti nhoro ndinobata netsoka. Saka nekuti ndiri baba ini. Saka kutonzi hubaba uhu hunokwiridzirwa nekukuchidzirwa nevari pamusha pababa. Mai kunyanya mai. Kana mwana akangoti akarayirwa zvonzi unoti zvababa wako here, zvababa wako here, vari kutotaura nevana kuti aiwa idzi musoro chaiwo hadzidini, hadzidhonzi. Dzimwe nguri zvinoitikawo futi mukukura kwevana. Nekuti vana vachikura vanenge vakushanda, pamwe vakuunzawo zvavanoita kubatsira. Dzimwe dzenguva baba vanongoiswa pakona dzokanganirwa hadzo mundara. Musi wadzinoyeukwa zvinonzi dhora, kutaura iwo madhora mabhondi edu aya mozotengawo drink. Saka vanenge vakufunga kuti asi tiri kubatirwa zvakafanana here. Zvobva zvakonzera futi kuti muchato uyu hauchadini, hauchanakidzi. Asi imi ndii munogara muri pamwe chete. Vana vashanyi vanouya vachaenda. Mushandi anotibatsira mumba haafanirwi kunge ari iye anoziva kuti shuga ichipo, sauti iriko, hembe yagezwa. Even kunyaya yemabasa epamba zvinoda kuti mubona kuti sheti zvayanyanya kuita, regai nimboibata mbune. Mona kuti hana yabatwa namai. Kuvanza sheti yeindanda kuona kuti mpono yanga yakuwanda, tinoenda hedu tese kubasa rasire ndati nhasi regai nimboigadzirisa. Ipapo unobva wanzwa kuti panapa ndiri baba. Saka tiri kuti iko vanana mai pamba chaipo nyange musoro wechitima unoigirwa kana uchigona kubata murume zvakanaka. Now munoona vanhu vaya vanonzi vanotora varume vaya vanhu futi dai tikamboda kutarisa kuti vari kumboita sei zvatisiri kuita. Pamwe dzimweni dzenguva taimbobata apo nepapapo tichiona kuti apa rega ndikorekta, apa rega ndikorekta, apo rega ndikorekta. Saka tiri kuti murume kana asiri kurespektwa pamusha pake toisa chishwe kapo. Tisati taisa chishwe. Alright. Tambosunungura. Ndoda kuti iyi nyaya iyi haisingori yekuti vana baba varikuda kunzi vaonekwe, asi handi manyawi. Zvinotori muurongwa hwaMwari. Zvakadaro zvokuti chero mukatarisa vana vedu vadiki vakomana munotoona kuti mviro idzi imhanza ichauya. Zvinotooneka kuti pachaita mhanza. Ndinodaro ndichitaura Mwari wakatipa tukorore tuiri. Kakuru kacho aka kana tikatenga chingwa chatatenga uko
aiwa anti ndiwo unobva wakatakura asi kana maakusvika padhoo aiwa anoti chindipa ndiye anda unotambidza kuna mai mai wechiti maita gono maita bvuma waranda musha achirashwa vachirera nherera vakarera nedzisi dzavo tikafira pano wani izvozvo anotonzwa kuti saka kana umwe anoita ega muri kupaona saka zvinhu zvinokosha zvaita misha ite chin'ai makare asi zvino kana zvahwembudzi murume ndebvu mukadzi ndebvu me dzatungana muri kupaona saka zvinokosha kuti nyaya ikai ibatisiswe zvakanaka. Munoziva here sinyoro kuti kana muchitarisa mitambo inotambwa yenhabvu nei kuna vanonzi macheerleaders timu inogona kunge yakatobayiwa but macheerleader haadzikisi vanenge vachienda zvimiswe zvavo zviya zvinenge zvichinzwa uri kutoona bhora rimwe rausikuona iwewe asi uri kutoona iroro retimu yavo iri kubayiwa iyi saka maika ndiye cheerleader muri kuona ndo anosimudza morari vana baba vanosangana nezvakawanda zvinosveta simba zvinokuunisa nezvinodii asi kunofanira kuti kuchiwanikwe cheerleader muri kupaona kuti aiwa sinyoro hazvina kubuda zvakanaka asi haimi tinokuziwai hayo zvichabuda bedzi muri kupaona ndo zvinotarisirwa saka kana murume akatadza kuadhimaiwawo handiti muri kuona ndaitaura nevamwe vachitiko pastor munoziva here kuti mukadzi wangu handisati ndambomunzwa achitaura kuti I think you are right anza nasika yakadaro inharo chete dzinopisa vana mai munopedza baba strong strong inopera nendava yedisrespect mungatadze kuzvinzwisisa ndofunga chishwe chatingaisatiti sinyoro mabata nyaya yakakosha munoziva kana shoko ramwari richitaura kuti baba ndo musoro ndo mutungamiri of course baba hafaniri kuva the headache of the family but the head handiti ndizvo kana saka not the headache okay saka muchaona kana mwari vachiti ndichakuitira mubatsiri mai munokwanisa kundibatsira nemazano nekudi ende kuprocessa kwatinoita information vana baba nana mai kwakasiyana baba vanoprocessa information kazhinji vakanyarara nyaya vanenge vatoipirwa vakutombogara rimwe dare ravo vega rekuona kuti saka tikadai but mai ndopano hamuna kunzwa here imi zvandataura ipapo manje saka vanyori vanotaura kuti varumeka ane bako ana baba ane bako rekuti kana anzwa nyaya inorema ane mubako raanombonopinda oti zii arimo hamupindwi nana mai kuti muchiri kuiteiko varege varimo vari kugadzirisa kana madzimai imi munoprocessa nyaya nekutaura the processes they talk murume manje painotogadziriswa ndosaka vachiti ngatitaure murume manje anoprocessa akanyarara ozotaura kana aane solution kana taane suggestion saka zvakakosha kuremekedza zvinhu zvakaita seizvozvo uye kuti taonesana hongu point chaiyo chaita kuti zvinhu zvimire inogona kutobva kuna mai asi chitenderewo baba kuti wachiise chishwe ochiti aura zvandaona panapa zvatakuita asi kwete kuti mai vabva vati hazvina musoro zvamuri kutaura izvi makambozona zvichishanda kupi makaiti makuita zvemadomasi akaorera pese muvharanda panapa muda kutipinza futi makuti maunotora hoyo karibha hatiite zvakadaro taura ngatipanani asi chitendera kuti baba vachiwe nerespect yekuti vachingoisa chishwe zvoita sekuti ndo vazosunga kunyange pfungwa yacho yatobva hayo kwamuri muri kupaona it's part of respect zvinoita kuti iko mumusha umuone kuti ndini ndine musha uyu ende karesponsibility kanobva kasumuka unoona iwega unongoona kuti ndine basa handiti muri kuona saka vana mai inyaya iri kuuya kubva kuvadare chikumbiro chiri kubva
kuna ana baba, kakutendwa, kakuadhimaiwa, kane gwezo rakasimba kumunhurume, kakuratidzwa kuti iko unenge waita zvakanaka apa, kakuratidzwa kuti iko inga zvinhu zvako zvinenge zvinongofamba ikakako, kane gwezo rakasimba rekuti munotyora murume anonzi anopenga sei, but munomutyora negwezvo iroro rekungomuadhimaya zvinhu zvaanoita mukati meupenyu, momupa simba rekuti iko amhanye ashinaire agofe achiitira kuti mhuri ienderere mberi. Tingave neimwe point here yekuti zvikaitwa vamupunga mumba idi ameno munofariwa baba watigara pamusha. Pane imwe inogona kuva inokosha chaizvo ine chekuita nekungorongeka kwemumba, yetingaiti domestic support. Mumba medu matinogara munofanirwa kunge zvinhu zvakarongeka, umwe noumwe achinyatsoziva ruti rwake kuti ndoita zvipi. Zvikuru zvakarerekera kune vanotibatsira, kazhinji kacho ndevechikadzi. Saka ipapapo munotoona kuti nyaya yakatozvimirwa iri yega. Mai vanenge vachiti mamuchitaurei nemusikana, but ndiye auya akaunditi manheru, imimi maamuri bhizi muri pawhatsapp, zvino ndoita sei? Ndotaura nani. Kana vada programu yepatv inotarirwa programu yepatv iyi muri uko, kumbonzwawo kuti kubasa kwamaenda nhoro nhasi dzaa dzichimhanya zvakadini, mune here kutozoti papayapaye. Saka tinoti isusu musha wedu ngaunge wakarongeka, uri musha unonyatsoona kuti vanhu vari panapa vari kufamba pamwe chete. Pane mumwe ambotaura achiti hanzi ndakasvika pane umwe musha ndobva ndaona kavakirwo pakaitwa papurazi ipapo, ndakati baba namai vari panapa vanodanana, hapana gakava, kwete kuti azoona panze asati apinda mumba, azoona panze, nekuti pamwe panonzi pakaiswa maruva zvonzi pamaisa maruva ipapo hapaiti, asati atumbuka nenharo. Iwoti kana waona kuti hapaiti bvachibvisa wese kunofunga kuti unaita. Mazviona manje kuti imba iyi haina kuchamira zvakanaka, yabva yati mukatienzane, uye hatisi mukatienzane, hazvichafambi. Saka iyoyo point ndinodaira kuti vanamai wakaicherechedza sechikumbiro chamange muchipa, nokuti chatiri kuita kuda kuvaka misha inofadza yemakristu ari kuenda kudenga, anoteedzera maprinciples ebhaibheri. Saka domestic support vanyeke navamupunga vaunza nyaya yakanakisa kuti iko murume anongofarirawo musha wakarongeka, pakutandanisa nhoro kunze uku, pamwe pacho achitsvedza, achirovera, achimuka ozonoibata negumbo oitsvingira yapunyuka futi, pamwe pacho atukwa, anzi anodawo kudzoka mumusha une runyararo, wakarongeka, wakatsvairika, minti clean nechirungu, hanzi onoti tefe musofa riya achironga ramangwana. Mukadzi ari chiyefu, izvo hanzi zvinoatirakita zvinoatirakita varume. Ndo nyaya yandiri kunzwa panapa. Now ameno kuti iko tingati padomestic support apa ndipo here pane kuti iko mumba mutsvairwe, zvakamira sei? Kakurongeka kekutsvaira musha kanobatsira sei murume kuti adzoke mumusha macho? Zvinokosha sinyoro. Saka muchiona mugadzirira ndakuona. Yes. Saka muchiona kuti kurongeka sekutaura kwataita kuti murume angatotonheswa kwese kwaangaswera, asi kana auya mumba apinda muzinda wake, anoda kunzwa kugamuchirwa nerunyararo, kwete kuti munhu ari kusvika ari kutambirwa nemadhoketi. Kuti mamuchita mudzokika, madzoka manje, takuchitanga muri kuona. Saka zvinoita kuti paite dambudziko kana zvikadaro. Saka kurongedzeka kwemumba, kungova mune order makarongedzeka. So hongu tinotsvaka dzimwe nguva
vana mai vari kuendawo kunoshava nekudii tinotsvaka vamwe vanotibatsira asi zvese izvozvo zvaitwa zvinokoshawo kuti baba vazongoone kuti mai vachiri responsible vachiri in charge and in control. Alright. Because delegation should not be relegation of responsibility. Alright. We can delegate kune vanotibatsira but we don't relegate the responsibility. Alright. Nekuda kwokuti wamwe wakataura wakati uyu mukadziwo futi Alright. Ari kushanda hake asi mukadziwo futi. Saka delegation should not be relegation. Tinofanira kuti tichirambe tichiziva kuti aiwa tiri pamwe chete tichiita basa redu zvakanaka. Izva zvinoreva ndezvekuti iko ningirikiri inonzi sichu yemusikana webasa yachibikwa naye aifanira kuzobva yaitaro mukurumbira une ujibwarebwa neusvokotombwi huri nani kukunda kabatiro kaunokwanisa kuita hadya nemuriwo iwewe samai. Kana zvichidaro wadelegata chitarisa kuti iko zviri kuitwa ukoko zvakamira sei nekuti iwewo pache zvako uri kuitawo basa rako wakamira panzvimbo yani yako. Ndofunga ndo pane dambudziko rekuti iko vana mai kana vaona anovabatsira vari kubva vaita kuturira murume kumunhu iyeye nyamba mukadziwo futi. Handiti muri kuona pakamira sei papapo Vanyeke? Signor, nyaya iri panapa ndeyekuti muchiona kuti mukati medzimba ivo vanotibatsira vaya vanoita zvakanaka but bhaibheri rinoti manjeka inini Nyeke Mwari vakandipa mubatsira mudzimai ari kubatsira inini but mudzimai zvazomuwandirawo atsvaga wanomubatsira handiti iye ngaasara ari maiheu papanapa uyo ari kumubatsira uyo achaita zvaanoita but kana zvakuya kwandiri iwe involved because iwe ndiwe PA wangu saka zvese zvinofanira kuva perfect kana zvichinge zvapfuura nepauri but takuzonyanya kuvapa vasikana ava vabatsiri vedu vaya rumu yakanyanya yekuti kutovunza kuti ndiri kushaya sokisi rangu nei sokisi radhedhi riri kupi pane zvimwe zvinofanira kuzikanwawo nani namai riri mudhirowa repasi mei musikana uyu ndiye akutoziva kuti ndokwariri mai havasi kutomboziva kuti riri kupi munozviziva kunyange vasikana vaya vachibika zvinonaka but chikafu chabikwa nemudzimai wangu chinonaka kupfuura chose ndinokokota nemuto ndikanwa saka ita kutika ndirambe ndichirangarira chikafu chaunobika ndikajairira cheuyu musi waunobika nhasi pabikwa zvimwe ndofanira kuziva ruoko rwako kuti unobika sei saka kana ndikazopa komendi isiyo manje tatozoburana manje kuti handigoni kubika handiri muri kuzviona manje saka make sure ruoko rwako rwuripo signature yako inofanira kuwanikwa pane zvinhu zvese zvine chekuita neni ukadaro wandigonera pakanaka. Saka yanaka saka tiri kuti ikowana mai mumusha ngamurongeke kwete kungotsvairwa badzi kuti mutsvinde zvakanaka izvozvo but let musha ngauve nethat warm welcome inobva kuna mai muridzi wemusha zvaitwa zvese uko zviri kunzi ngazvipfuure nepacheckpoint yamai quality controller ndimai ndo vanoziva kuti ichi hachipfuure ichi mawanda mvura umu ngazvimire uko umu mawandisa sauti vane BP ichi chichazosvika kuna ana baba zviri zvinhu zvakanaka saka nyaya iyi yekuti iko musha hauna kurongeka ibinda uchiseka purazi radzuda zvinhu zvese ibvonyongera makakatanwa gumbeze revanomwe musha womukadzi mukuru mozoblema mweya yakaipa nekuti iko kumusha kwawo kwakamira sei mweya yakaipa apa iwewe ndoune kutori mweya yakaipa yacho ndo panodambudza saka endei kudzimba dzedu ichimwe chinodiwa nana mai inonzi decluttering. Yes, kungobvisa zvinhu zvausadi pamusha kuti musha umbofema handiti ndizvo here mupinde mhepo mukati kwete kuti iko pamusoro kumusoro uko kusiringi uko kumapuranga apa pane mutando webhasikoro uripo uku zvakawanda manapukeni ari pamubato wepoto musha haufadze kudzokera unenge usina mhepo yakanaka saka vana mai ngatipangwarirei papapo zviri kunzi nana baba
apa pakasagadziriswa apa musha haunakidze kudzokera kwauri. Handiti ndizvo. Alright, paita chishwa. Imwe yatingataure ndeipi nayi Gono panhaurwa dzekuti iko baba vapemberewo vari pamusha pavo. Ndofunga kuti imwe nyaya inokosha kumatare kwatinomboswera kuamo ndeyekuti maika vanofanira kuva munhu anoratidzika, akatsvinda iye tambotaura zvemba zvemusha izvo tasiya izvo taakuchitaura ivo. Nekuda kwekuti zvinotongori munhu wemurume kuti anokwezwa nekuratidzika kwakanaka kwakadaro, kungava panhumbi dzake, iye pamuviri wake chaiwo, zvokuti munhu haafani kuti apinde mujira chifundi chichinzikwa munhu ari koko kuti wapinda murumu munomo. Muri kupaona? Zvinofanira kuwanga painewo munhu akaratidzika zvakanaka, mazino achikweshwawo zvakanaka zvakadai, munhu akaratidzika zvakanaka, kuratidza kuti munhu nekuda kwokuti dhuze pamakaonana chakakwezva munhu uyu kuti pakati pevazhinji vakanga varipo ndechekuti munhu wairatidzika. Muri kupabata? Saka vamwe vakaimba uya kare kare akati kokuchena kweumhandara makaisepiko mhai, akatoisa kare karwiyo, zvakaenda kupi? Zvikanzi munosiya musha uyu makatemba. Hatitarisiri kuti misha iparare, asi tiri kuti baba hawafaniri kunge wachipunyaira wari mumusha. Saka kutsvinda, kuratidzika kwakanaka, zvinhu zvinokosha izvozvizvi, kwete kuti baba mutauni wakangopinda mutauni vanenge vari kucheuka kuti kuchina vanhu vanochena zvakadai, wotonorovera papore magetsi vari kutarisa. Vafunga ndiri magara ndiri mune mbuya wangu vaiti superience, vachida kuti experience. Ndimi mune superience. Inyaya ipi yekuti iko vana mai idi vanofanirwa kunge vakatsvinda izvi zvimadhuku zviri kuuya zvemapudding socks nechiwizvi nemamwe matracksuit akudhara akabva mabvi, chinyi chiri kuitika mukati memusha kuti hutsvindi pamunhu? Muri kutaura zvakanaka mufundisi. Nyaya iyi ine chekuita nekuti kana uri pamba pako, vana mai vakaziva kuti murume wako ndiye waunofanirwa kutsvindira, kwete kutsvinda uri kubasa uko, nekuti ukatsvinda iwo uri kuti murume anofanirwa kuadhimayawo zvawakapfeka, but akaona kuti hazvina kupfekerwa inini, zvatopfekerwa kwavari kuenda, asi kana taapanapa taakupfeka hovhorosi nemasoksi, hatina zvatinoratidzwa kuti tiratidze kuti zvakati taakupfeka hembe dziedzi dzetinopfugama nadzo pasi tichikorobha mumba. Anoona kuti kana pari pamberi panguka hapana chinoitwa, asi vaakuitirwa ava ndevahameno kuti ndevekubasa, vanofanirwa kuona ndakanyatsokomenda chete, komenda zveuri kuitirwa vamwe show yevaridzi ndoyewakodzikomenda. Madini kuti ini ndiri kuuyawo, moita izvozvo izvo, mouya monditambirawo padhoo, makanyatsoti pfafa zviya zvinoita kuti zvinyatsoita manyukunyuku, ndobva ndataura kuti inga hamuonika, inga makachena, nondiri kuziva ndezvangu izvi. Saka kuchena murume ngazvioneke kuti ini ndiri panyaya yacho, ndinombochenerwawo. Ipoindi yakakosha iyi, nekuti iko ndofunga hanzi palockdown apa ndopatakaona kuti varume hatina dhiri. Handiti muri kuona munhu anga asisina basa kana nekuti iko ndinga dzese dzaingopfekwa kwe1 week, but munhu achienda kubasa anokoshesa kuratidzika. Zvanzi vanana mai, gadzirisaiwo point iyoyoyo. Kana uchida kuti munhu ataure makachena fani iyi yakakufitai, zvakanaka izvozvo, ende vamwe varume havatogoni kuti pufu muromo uyoyo, which is bad. But tarisaiwo kachichemo ichi chemurume ari kuti iko zvinenge zvisina kupfekerwa ini,
zvinenge zvaitirwa vamwe, ndiri kutokomenda zvinhu zvevanhu saka paita dambudziko zvevaridzi. Alright, Vanyeke, mune here pamungati tipedzisei papa? Muchaona kuti mufundisi ipapapa zvikuru sei kana zvikadaro kuti ari kuyamwisa panguva yekuyamwisa ipapapa vanobva kutoita give up zvokuti unosvika kuti ndiye here uya. Alright. Saka chingochenawo chingopfekawo zvinhu zvakanaka geza handiti mwana anoyamwa hake but munoona kuti munozviona here kuti pane vamwe vanoti pane vashomo vanozvigona madzimai kana achiyamwisa anenge aine kana chitauro chainacho achiyamwisa mwana anenge akavhara kudai then vamwe kungokanda no hazvina kidzi kuti zvingoonekwa nemunhu wose kana iwe kutoona kuti mudzimai wako ari kuita zvinhu zvakadai kana hembe dzacho kungoposha kana utokotsira mwana azoti putu arisiya rakadaro ivo vakotsira iriri panze dairy board handiti moona manje. Saka zvakakosha manje kuti ugare wakangwarirawo semukadzi wechidiki achiri kuyamwisa. Even hembe dzaunopfeka zvazvichataurwa nawo mupfungwa ngadzisava hembe dziya dzekuti dzekumabhero hakuna masaizi kakumabhero kungotora ungouya ndoya unopfeka kana uri pamba pamurume wako but kana wakuenda kubasa ndokwaunopfeka yakanaka. Aiwa ukaenda nyango kunotenga hembeka ukasvika kusina saizi dzoka nemari usangotore zvokuti ungoswera hanzi pane kupfeka akakudresa nekusimira kwaukungoita kusimira ungoti wakapfekawo but zvinhu izvozvo kaizvo zvine zvazvinotoita kuvarume. Toda kungokuonawo uchiratidzika kuti aiwa uyu ndiye mukadzi wangu kana pane vanhu ndinokunongedza kuti ndichitobva kubasa kuti hama handi hando tipfure nepamba uona kuti ndo maive mwana ndo madhamu angu ava vanodadisa but manje kamwe kapfekero unotosvika kutoti ndikasvika vakapfeka riya kuti hano machinda tonana mangwana pane pandoda kupinda yapo ndozosvika kumba tayamutema but unenge uchitonanga ako kumba. Saka vana mai chiri kutaurwa panapa ndechekuti iko ngatiitewo kautsvindi mukadzi mukuru usafungidziswe kana kuitikwa kamubvunzo kaya mapinda mumachira kuti nhasi mageza here ukangoona zvadaro zvatoshata zvaipa. Saka semunhukadzi ngatiitei utsvindi zvine kagwezvero kazviinazvo kuna ana baba kuti vafariro kuswedera pedyo nemi amene kuti pane chimwe pakajeka yese machena mazai uko hapana dema pakanaka chose. Saka pane chimwe here chatingati ichichi chikanotaurirwa vana mai michato inofamba zvakanaka. Ndinoona baba matura mafemo mufundisi ndafunga kuti maakurova panyanga chaipo achingi nyaya yepabonde inoda kuti ibatwe. Hayo ndoyo kunana baba hamufungu ndiye tingadai tatotanga edu chirongwa chaigoda kutoperera neiyo. Saka ndainzwa rimwe gurupu richiti kuwanana baba wakati iko ndezvipi zvamungada kuti kuwana mai vaimprove mukati memba zvikanzi number 1 ibonde number 2 ibonde number 3 tozoita bonde kusvika ku10. Saka zvazviri 10 but chiri 1 ameno kuti iko mufundisi tibatsirei. Tibatsirei kuti iko ishu iyi ine here pakugadzwa naMwari kana kuti chinyi chaizvo nekuti riri kukumbirwa unzi rikanaka pamusha panodzokeka. Ndizvozvo chaizvo sinyoro kuti nyaya iyi inyaya inokosha musoro wenyaya sezvataurwa naGonova Mupunga kuti pamwe dai tatotanga neiyoyo kuti tisazoishayire nguva. So nyaya yebonde inyaya inokosha zvikuru kwazvo kune munhu anonzi baba pamusha zvichibva pamasikirwo chaiwo akaitwa munhurume pakusikwa kwatakaitwa sevanhu. Baba vanonzwa manyukunyuku kakawanda mukati memuviri wavo nekuda kwemasukirwo nemarukirwo akaitwa tsinga namarunda nemidzira marongedzerwo azvakaitwa zvinoita kuti baba vanzwe manyukunyuku akati wedzere. Vakaenda kuchikoro vanotaura kuti malevels etestosterone
ndo anosunda zvekuti kunyika dzakabudirira vanomboita avanoti matestosterone patch ekuti chinokwanisa kumbonzi nha pana mai wombonzi 3 days bedzi muchimbonzwa zvandinombonzwa inini unoona kuti mai watobhiza rakabhema mbanje saka izvi zvinhu zvinotoitwa semaexperiments vana mai vangu vanenge vada kumbonza kuti chiiko baba vekwangu chii chaizvo vane problem yekuti ide haumborara saka itori nyaya inotobva paphysiology kana pamaumbirwo nemasikirwo akaita baba inotodikanwa zvekuti vanonyatsotsarutsa vanotaura kuti 48 to 72 hours baba vanenge vari kuti dai zvamboitika muri kupaona saka inyaya itori nyaya chaiyo chaiyo yakazvigarira yes. Alright. Saka ndiri kuti iko kushota kwaro pamusha zvinorwadza sei, zvinonetsa sei, zvinoputsa chinyi pamusha nai vamupunga, then tozouya kuna tiri kutaura nyaya iri papa inyaya yekuti vana mai dai vainzwisisa kuti nyaya iyi haidi masanctions. Dzimwe dzingaitwa hadzo masanctions dai vaita masanctions pakutaura apa vombonyarara zvavo hazvina dambudziko. Vada kuti baba kana vakuda zvinhu zvavo vazive kuti baba nguva yavo yasvika votambidzwa zvinhu zvavo vakasununguka voziva kuti ndiri kuenda kumba kuna mai vana vakandigadzirira. Hazvidi zvakare kuti zvirambe zvichingo kutanga mambopiwa maconditions nematare ekuti zvinotoita sei kuti zvisununguke toita sei nekuti nemakambodai aiwa hazviiti kuti dai vana mai vainzwisisa ipapo imataura kuti ndiyo number 1 ndiyo number 2 ndiyo number 10 saka vakapagona ipapo vanoziva kuti handi kuchepeswa kuti baba vati ndiwo mudzimai wakoka saka ipapapo ngapagadziriswe. Saka vana mai zvekuti iko baba vari kubva kukaribha vari kudhiraivha mota vari kudzoka vari kutaura kuti iko ndamukaroi ndiri kuuya vanga vaine 1 week variko vari kudzoka kumba kwavo imotaura kuti iko kana uchiri kukaroi wanonoka usazouye undinetsa apa patori neumwe musikana ari kuti iko handisi kugona kurara usati wapfuura nekuno muri kuona competition inenge ichiripo manje zvinenge zvaakutinetsei misha mizhinji iri kuparara nekuti iko kumba bonde harisi kuitwa zvakanyatso kunaka but kune magwezvero anenge aripo anenge achikwezva varume venyu saka munhu ukasabata murume wako pabonde kunonzi kuedza diabolos tiri tesere because diabolos ndiye anoedza vanhu but kana usikuita neglect bonde semukadzi waedza diabolos zvokuti kune kwaari kutoenda hake but otocheuka une heso kuna mai vari kutonyima munhu bonde otocheuka kutomboti apa rega nditombomira musha woita sei musha woparara tibatire vanyeke zvakamira sei kanyimiro kacho sinyoro kamwe kanoitwa ndokekuti baba vabva kubasa kavaneta ndizvoka vauya vadai vaona news vobva vaenda kunorara vobva vapinda kubedroom mai vochisara voita imwe awa vachiona mafirimu vozoya baba wakodzera vachigeza mapureti zvinoda kuti vana ana mai vazive kuti baba inoiyambova nguva yavo unomboenda moita zvamunoita vorara havo kana wada kuzoita zvimwewo ungazoite but kwete kuda kuzoenda after 2 hours vatorara kare hazvichashandi plus pane kapfungwa aka kekushandisa bonde sereward semubayiro wekuti kana ukaita chakanaka aiwa unobva wari wana ukangondigbohwawo yatova punishment haulume izvozvozvo zvinobva zvaisa vamwe varume off vanobva vaswicha off iwo pavakuzoda pamwe vatobhoekana ende ndo zvimwe zvinokonzera kuti vamwe varume vazobuda voenda uko kwazvakatodisplayiwa kare iwo uri kuuya wakapfeka majini saka
chingomupai zvinhu zvake zvaanoda. Ndo zvacho zvawakavinga handizvere? No, pakanaka apa Gono. Batai nyaya iyi mubetsere vanoteerera. Hatidi kuzoti iko vanhu vati Gono naSinyoro havana kutaura. Batai nyaya. Sinyoro, inyaya yakanaka zvikuru. Muchiona shoko raMwari rinobva rataura kuti musanyimana kunze kwokunge matowirirana. Nekuda kwekuti munoona kuswinyiwa kwacho hakuna mamwe makwenyero. Zvinenge zvichitoda kutoti zviitwe nemutoo iwoyo. Ndo programming yakatoitwa musystem yacho. Saka kunyangwe tinokanganisana tinodini, asi zvinenge zvakakosha kuti tizive kuti hatifaniri kubva taita chiramwa chehwiza inobva yadambura nemakumbo. Muri kupaona? Kunyange mukati mekukanganisana kwatinenge tichiita hongu, isu sana baba tinofanira kuonawo kuti nyaya dzedu tiri kugadzirisana, tiri kuita sei ukama hwakanaka ndokuti bonde rifambe zvakanaka. Asi kana maiwo vakabva vasvika pakuti manje hakuna zvakadaro, zvinosvitsa kuisa mumwe uya panomanikidza. Nekuda kwekuti tingati isusu vana baba vane dende ravo rokuti harifaniri kuti rizare zvakanyanyisa. Kana rikange razarisa kuedzwa kwababa kunenge kwava nyore nekuti manyukunyuku acho anenge awanda. Saka kunyange kuedzwa kwavo kunenge kwava nyore. Saka vanotaura manje tsumo yavo vanobva vataura kuti mudzimai akangwara wemuAfrica anofanirwa kuti aone kuti dende rababa rinofanira kugara riri empty, asi dumbu rakazara. Ndo zvinofanira kuti zviitike izvo. Dende regwezvero iri, dende rinofanira kuti ringe riri empty. Regwezvero iri rinofanira kunge riri empty, asi dumbu rakazara. Asi kana zvikaitika kuti zvaita vice versa, kuti iko dende regwezvero rakazara dumbu riri empty, munhu ane nzara kwese. Recipe iyoyo inobva unenge watorasa tsoro yacho. Tsoro yacho inorasika. Saka vana mai, nzwisisai nyaya iyi. Pane nyaya dzekunzi iko vanhu vanokanganisirana, zviriko mukati memusha, but vana nababa pavari kukurudzirwa kunzi vataure nemi zvakanaka, vakubatsirei mupuriperanewo zvakanaka panyaya iyoyi yebonde. Ndiri kufunga kuti wiriranai muchinzwisisana, muchinzwiranawo tsitsi, kuti iko baba mutonyasonzwisisa kuti iko kana muchato musina bonde hazvina mhosva kuti rizini yacho ndiyei. Kana muchato musina bonde, regai ndikutaurirei mhai, muchato uyoyo uri muintensive care, anytime unofa. Handiti muri kuona kuti munhu ari muintensive care anenge akarindwa nemanesi anobhadharwa. Handiti muri kuona mukungokanganisa mishini zvishoma munhu gona. Handiti saka ndo zvakafanana nemuchato unonzi iko handisi kutaura naye, hakuna bonde raandinoita naye, vanhu vachitoita kutopika mukati memba umomo. Zviri nani kutogara pasi mutaurirane pane kuti iko hazvitoriko. Pane chimwe here chatingabate ipapapo tichipedzisa? Ndinofunga kuti inyaya yakakura zvikuru kwazvo yekuti ingatode nguva yakareba, asi chimwe chetingataura ipapo ndechekuti bonde racho iri rinogona kuitwa nenzira dzakasiyana. Kune dzimwe nzvimbo unoona kuti vanenge vachishambadzira kuti mai vanogona kuti mumba yemukati vanokwanisa kuti nhasi vakapfeka kunganesi zvakatogadzirwa nevanoziva kuti izvi munhukadzi akapfeka akadai zvinokwezva. Mangwana acho anenge akapfeka sekunge nditicha kana kuti ndiani. Zvese izvi zviri kuedza kugadzirisa kuti chikafu sadza kana richipakurwa rinogona kuitwa nemutoo yakasiyana siyana. Kana raisi rinogona kuya rakaiswa kala yellow, iraisi rimwe chete iro, asi kuti iyi inonzi yafood presentation kune vanotaura. Presentation iyoyo ine zvainotoita pane vachadya. Saka presentation yacho iyoyo chinhu chinokosha chekuti vana mai zvinoitawo kuti vana baba vanzwe
vakafara uye zvakare maybe vanhu vachiratidzawo kuti muchirongwa ichi tiri tese. Asi zvinodewawo kuti baba vanofanira kutoti watobatewo basa racho chairo zvakasimba. Kwete kuti iko mutora hake chidhoiri chake kuti iro basa racho richibatwa. Handiti muri kuona wotozobvunzwa unzi mapedza here tauda kurara. Handiti pedzai tiite sei tirare taneta. Mapedza mozotaura. Kana mapedza mozotaura. Saka nyaya iyoyi yekuti iko riri kuitwa bonde but munhu ari kuriita wacho hapo futi. Ndo zvimwe zvinotinetsei kana kuti riri kunzi riri available riripo but presentation yacho hazvina kana zvekugwezvero riya rekuti iko bonde racho riita sei rinakidza kabichi chairo kabichi chairo unomuriwo ungashorwe nevanhu asi rikabikwa nerimwe zuva zvakanaka unoridya kunge nyama. Ungatorowe mukadzi kuti iko manyurura nyama sei mukabechi. Handiti muri kuona zvinoda kuti mukadzi wako iyeye handiti muri kuona akazviita zvakanyatso kunaka zvinofamba zvakanaka. Handiti ndizvoiraona Mwari. Saka Mwari ngatikomborere atitire zvakanaka bonde riite zvakanaka. Hanzi iko varume besides bonde ranaka iri vanodo inonzi recreational companionship. Ameno kuti chii ichocho nai vamupunga? Vanhu vese vanodawo nguva yekumbonozorora. Mukaramba mangoshanda nekushanda hamunawo nguva yekumbodzingirana muchimboberekana. Saka nguva iyoyo yakanaka kuenda kutuma holiday. Toziva hedu mazuva ano matizoiti lockdown lockdown yecovid. Asi zvinonaka kwete kungoti kana tiine kuenda kwekuti ndombonosununguka tifare semurume nemukadzi kunyange nevana kuenda kumusha hazvifanirwi kudaro. Tofanirwa kumboonawo nguva tosvika paVictoria Falls apa tombofambawo tine zvibhikini. Handitika izvozvo zvakakosha. Ende tikaenda kazhinji kacho vanhu zvikuru vanhu vedu vechitema hatiwanzoda kufara tiri tu. Tinowanzoda kuti tiwandirire. Kazhinji ndoti munin'ina wako ngaauyewo nemurume wake pamwe neumwe munin'ina nemurume wake. Taenda ikoko unoona kuti dzimwe nguri zvinenge zviri right. Pakazouyawo munin'ina wangu nemurume wake pamwe atokanya game race hapasina mufaro. Saka recreation inguva yekuti mumbondoti muri ikoko naichamari unofunga kuti kubasa kwedu zvetinorotawo kuti makore 5 achatevera makore 3 toita sei. Zvinokupaiwo nguva iyoyo semurume nemukadzi because hamuna vamwe vanototoda kuenda kunzvimbo kusina foni kusingabatwe wifi kusingaitwe mawhatsapp kuti mumbonyatsoonana muri dry hands. Mumboonana muine time yakapombonoka muchinyatsokurukura munomuka time yamunoda. Hapana ari kumhanyira kuti kudini. Munonyatsoti aiwa mapedza kudya mokuchuza kuti iyezve toda kumbonodzoka ngonogara takarara pamubhedha zviri kwamuri. Nguva iyo yakanaka. That companionship vana mai tikaziva kuti tikreate nguva iyo kuti kupedza mari tikazodaiti aiwa kamari unogoipe madi kutenga gejo rekutaratsemu aiwa ngapavawo nenguva yerecreational companionship muri vaviri muchinyatsofara kumborongoka holiday hadzidhuri but zvinongobva nekurongeka kwenyu nemari shoma munogona kupedza weekend muri kuVictoria Falls kana kunyanga kana kuti kuchimanimani. Nzvimbo dzacho dziriko dzakatogadzirwa izvozvo ngatidzishandise. Pakanaka ipapa. Gonoma muchida kuti kumbotsenga here gaviri futi. Vana baba vanhu vanofarira zvakaita mitambo tichiwedzera patsika remberi ndopo tsika reshure. Vanofarirawo mitambo. Unonzwa vamwe vachitaura zvokuti vana Arsenal vanani and so on. Zvinenge zvakakoshawo kuti maika vange varipo kubetsera nekutsigira. Hakusi kungoenda kumaholiday chete. Kunyange tiripo pamba pane recreational moments. Recreational companionship. Muri kuti iko zviri kureva zvinodiwo nemunhu uyu. Ndizvozvo. Kuti waakupindawo pazviri. Ndizvozvo. Waakupinda kuzvifarira. Zvinoita kuti nekuti vana maika vane imwe need yeconversation.
yekuti ngatitaure nyaya but zvekuti tinotaura nezvazvo zvacho ndo zvinogona kusiyana zvoita kunga baba havatauri but imimi mukazoti kuarsenal ikoko muriko whether yahwina kana yati tobaiwa united handizi muchichema nawo kuti aiwa next time I think ndomunga referee ndiye anga ari wrong referee mwinoti skipa yenyu mai baba wane yawo kana waine mureza wawo wearsenal uchiporishwawo kuona kuti panogadzirwa mumba muya wagadzirwa pakanaka that's a recreational companionship saka dzimwe nguva vamwe vanofarira zvakadaro nekudidi saka muchaona kuti kana kuti mumwe anofanira kuraura but mai hatombodi kana kutsika kurwisa zvirauro zvacho kune vamwe madzimai anotoraura muri kuona saka kunoraura kuya baba vanogona kupotsa wotobata munhu nekuti kune vanhu hakuna howebeona saka recreational companionship be there you have time muri mese you create things to talk about muri kuona saka inokosha nguva iyoyi no pakanaka saka murume anoda kuita zvinhu zvaanofarira nemukadzi wake handiti muri kuona akazviita nemukadzi wake the better handiti muri kuona zvinotonyanya kunaka kudarika zvazvaita ari ega vamwe vanoti mhamba inonaka ingonaka paina mai handiti muri kuona ndofunga itsumo kana kuti kanotaura kuti iko kana mukadzi wako aripo uchiita zvinhu zvaunofarira stereki idi chinhu ichocho chinokunakidza kusvika pakupedzisira nekuti iko kana iwe ukati handidi uri kutoronga kupisa zvirauro zvacho nekubikisa mashutazi ababa wacho ebhora iwaya uri kutotaura kuti ndiri kuda kuacheka saka dambudziko rinozoitika nderekuti iko kwavanoenda kune vakadzi vatoriko vanenge vasina varume kugara navo but vachirifarira bhora kunge handiti muri kuona saka zvakakosha vana mai kuve nemumwe wenyu muzvinhu zvaanofarirawo apapa hatisi kutaura zvingafarirwe nana mai handiti ndizvo vane chirongo chavo tiri kungotaura zvinofarirwa nana baba kuti iko vati musha wangu ndini ndirimo ndiri kufara ende ndozvavari kutoda hazvina debate ende zvinodiwa nana mai tichazvinzwa hazvifanirwi kubhikiswa handiti ndizvo here saka batai chinhu ichi nyaya yehama pamusha ndo chekutanga. Chechipiri kungopuruzirawo zenze reumwe wako kumadhima yawo murume unoenda kure unoenda kure nemurume waunosimudza zenze kwete kutomuti kurundura zenze kubvisa muchochororo kuti pamuruda kuzviisa ipapo handipenyu hamupo pane vatoripo vatinoziva aiwa haikona kudaro semudzimai. Kozoti domestic support musha wakatsvinda wakanaka wakatsvairwawo une mukadzi ari welcoming iyo attractiveness iwo pachezvako mira semukadzi mukuru uchidefenda territory yako uri mudzimai une simba rinotyisa rekukwezva murume ukanyatsozvibata zvakanyatsokunaka Mwari anokukomborera musha wako unosimba. Then recreational companionship kwaanofara kwacho kubhora kupi kuendawo naye hanzi zvinomufadza zvinomudakadza. Chekupedzisira chanzi ndichekutanga varume vari kutonditarisa kuti iko muri kutaura kuti chekupedzisira ndo chekutanga ibonde ngarive riri rakangonaka bonde ngarinake vana mai mukati medzimba ndo zviri kutsvagwa nana baba kuti iko zvimwe zvese mungatotadze asi bonde rikaita perfect zvinokosha mukati memusha kuripiwawo parinenge waridawo ende ropiwawo kwete zvekuramirwa woratidzawo kuti uri muchirongwa chacho kwete kutenge kuti iko uri paWhatsApp but uri pabonde futi hazvizoite ropiwawo rakanaka riri attractive zvinobetsera kuti michato yedu igomira. Mwari ngakukomborerei akuitirei zvakanaka. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, ndini musvokosi wenyaya mupunzi wematende anotakura zvinopisa nezvinotonhora. Hapana chatinotya, hapana chatinozeza, zvese tinotsenga kusvikira zvaota
pafamily matters. Mwari ngaukomborere akuitire zvakanaka. Amen. Amen. Ndini musvokosi wenyaya. Ndifungisa kuti vakadzi havanzwisisiki. Saka navana vachikura vachinzwisisa language yamai, whether it's verbal or non-verbal. Ko baba muri kurasika papi? Pane zvekuti wakandiroora uri ndiri mutetetete. Handiti ndine figa yakanaka nestructure. Saka ndazopinda mumba ndatakura nhumbu inova yako. Ndabudisa vana vanova vako. Pane mabody changes anoitika during that time. Ekuti kudzokedzana kunogona kudi kunonoka, kunogona kana kusatokona zvachose. Ndawana shamwari yakandida ndisingazivi, akandipfuwa nerudo, akandisunga kwari, moyo wangu wasungwa nepfundo rorakasimba. Jesu ndiri wako, ini uri wangu narini. Ndawana shamwari, yo shamwari yakandifira, andi upenyu bachete, asi akazvipira. Zvendinazvo handi zvangu ndaka muchengetera, moyo simba upenyu zvese zvake narini. Ndawana shamwari akapiwa masimba ese, kundichengeta munzira inoenda kudenga. Mbiri iri kupenya yokuti indisimbise, ngandirinde ndisewenze pamberi ndozorora. Ndawana shamwari inemutsa, idine rudo, ndimutungamiri kwaye, ane nzero nesimba. Kuna iye anondida, ndino wana masimba. Korufurunga kurire, ndiri wenyu narini. Ndawana shamwari inemutsa, idine rudo, ndimutungamiri kwaye, ane nzero nesimba. Kuna iye anondida, ndino wana masimba. Korufurunga kurire, ndiri wenyu narini. Kuna iye anondida, ndino wana masimba. Korufurunga kurire, ndiri wenyu narini. Korufurunga kurire, ndiri wenyu narini. Murapi mkuru uripo, wemutsa ndiye Jesu, anofarisa varombo. Inzwa izwi ra Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu nde Jesu, zvitadzo zvasunungurwa. Inzwa izwi ra Jesu, fambanyi naye kudenga.
zita rake ritendwe, zita rake rikuzwe, zita rake riimbwe. Jesu Jesu mbiri kunyenyea Mwari ndinodawira Jesu ndinodisazita iri ramuponesi Jesu zita rake ritendwe, zita rake rikuzwe, zita rake riimbwe. Jesu Jesu zvimwe ndatadza ndinoda kunzwa zita raJesu, moyo wangu wanyaradzwa ngezita raJesu. Zita rake ritendwe, zita rake rikuzwe, zita rake riimbwe. Jesu Jesu apo iye achauya nembiri neupenyu, tichafara kutaura ruponeso rwaJesu. Zita rake ritendwe, zita rake rikuzwe, zita rake riimbwe. Jesu Jesu zita rake ritendwe, zita rake rikuzwe, zita rake riimbwe. Jesu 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 zita rake ritendwe, zita rake rikuzwe, zita rake riimbwe. Jesu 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 Jesu